mumhuri yeZimbabwe tinozviziva kuti kufa mutongo waMwari, asi zvaitika muzuva ranhasi zvasiya mhuri yese yeZimbabwe isina nerekutaura. Tsaona yaitika kuchitungwiza muna Seke Road pana Hunyani River Bridge yasiya vanhu 17 vachiwanikwa vachifa. Paitika tsaona iyi pawanikwa pachirwa mukadzi nemurume vanga vachizvifambira mukati memugwagwa, zvinosanganisira izvo kuti vanhu vafa mukati metsaona iyi vanosvika ivo 19. Tsaona iyi haiwa yasiya vanhu vachichema zvikuru kwazvo vachisiririswa netsaona iyi. Hazvisati zvakamboitika munyika yedu yeZimbabwe kuwanikwa pachifa vanhu vakawanda kudai so. Saka tinongoti haiwa vanhu vawanikwa vachinozorora murigare. Awanikwa achanosvika mukati metsaona iyi ndiDJ Ola 7. Ndichakusiyirai muchiona video DJ Ola vari paitikira tsaona. Kana uri munyowani pathis channel uchingosubscribe wotena the notification bell kuti vatu patino uploada video ndochatanga kuona zvinyowani, wokomenda, wolike nekushare, zvinotibatsira. Hi guys, mwananakanaka muri mose muri yeZimbabwe ndinonzi Owen wekwamadondo. Right now ndiri pano pachitungwiza bridge nekupinda muzengeza uchibva kutown. Paitika tsaona inosirisa zvikuru. Tiri kuona kuti pane truck just behind me. Truck iri kunzi yanga richibva kuchitungwiza richienda kutown. Paine kombi yanga ichibva kutown richienda kuSemeris. Asi truck rabva kuway yaro rikauya rikakrosa kuenda kuway yemunhu ari kuenda kuchitungwiza achibva kutown. Truck yarova vanhu vaviri kana kunoku vanhu vaviri ivavo vakonzerwa dead pasport nemachiremba vari panzvimbo. Kusanganisira zvakare kombi yatsikirirwa as we speak. Kombi iri pasi petruck zvekutoti vazhinji vari kukumbira kuti dai zvaibvira vari makreni vari kutidzwa vari kutora right now vaimhanya pachitungwiza as we speak vouya kuzobatsirawo kumutsa gonyeti rakatsikirira kombi. Nokuti mukombi umu muri kunzi mune vanhu vari kutaura vari kunzwa vachichema vari mukombi kusanganisira vamwe vana vari imo vada kuti vachibatsirwa. Saka kuno kuchiitiko chinosvika chaita mangwanani iyo ano musi wa22 July 2025. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinosirisa zviri kuita ipo pano patakamira. Saka tiri kukumbirisa kune vari kutidzwa vari kutoona kuti dai maikwanisa kuuya motibatsirawo pano nekuti tasaimone maambulensi vari pano but they can't really help at this particular moment nekuti vanhu vakatsikirwa vari pasi vasitavabatsirwa. Ndaona zvakare weFire Brigade they also here kuzobatsira kuti vange vachibatsira kucheka pasi petruck kuti vabudise vanhu. Chiitiko chiri kushamisa as you can see kubva kuCA Semeris police station waterways it's traffic mota dzalokana hapana movement yemavehicle kuburikidza nezviri panapa existing. Tirikuona manurses akasiyana-siyana semuchitungwiza hospital they are also here to assist kune varipo panzvimbo vabatsirikani vachiremba varipo, asi zviri panapa vanhu vamwari hazvina kumira zvakanaka. Kana muri kutoona vane macrane anokwanisa kuda kuzomutsa truck vanokwanisa kutibatsira nekumhanya yekuti vanhu vakatsikirwa pasi vakwanise kubatsirikana. Takupai update manje manje ambai makatera.